pane kuti urwadziwa naSatani ada kusiya level iyi, urwadziwa naMwari ada kubvisa level iyoyo, nokuti wakaipa wacho anobva akuparidzira manje. Do you know kuti Mwari asingati vana Israeri vabude muEgypt muna Exodus, iye akatotrigger mwoyo waFaro. Why? Because Pharaoh akangova soft. Munofa muri muEgypt muchirarama life isiri yenyu, upenyu usiri hwenyu, but muchingoti solo life. Kusvika Pharaoh atoomesa munhu anyatsowa wake up kuti kunoku hakusi kwedu. Mwari akamboita minana yekuti vari munzvimbo inonzi Goshen muEgypt vaidya zvakanaka, kwakusina maproblems, but Mwari vaitoziva kuti nyange zvikaitika zvakanaka, as long isiye nyika yavo pachine problem. Kuitwa senior roja isani yekuti uchiri kuroja, panoti senior imbodzima boikana nazvo kuti zanenge vanataka kuroja kuriko, but kuzoita status kuti senior kuti mari yese vanhu vandindobata tozoendesa kwemukuru yako uchiisa kuti inde usingarwadziwi. Rega tidzime panoti senior, panotisiye panoti roja. Indo kolekta mari kune vese ndozoendesa, handi yako urikuisa, iye usitogona kuti pane problem ipapo. Andakatotora iri full house, zvese nedining. Nokuti roja kwacho ka. Aroja one room neyakatora full house, maroja simukai, aungoti tinema full house, kusimuka baba. Kuna kuti life imbobvisa tingoti tinokupa respect uri wrong side. So Jesu wakanya mavhu ndokuisa mumeso ebofu, bofu harina kukomplena. Why rinoziva kuti ndisina mavhu, mari zautsi akafanana. Saka ndinokomplenerei kana ndaiswa mavhu? Beta kutomboshanda neformula iripo, than kuti pasina iripo, the results they are the same. Saka tine imwe formula inoshandiswa naMwari yekuti Satani kuti wakutoatakwa manje. I remember when I started preaching Parenge Kwadzana, one of my friends, I want to know Magisa. Oh, you could be buried and don't go to Magisa. But I know that complain one day to go to Garab. But if I don't want to just Saganaka, don't walk to Makisa. When Sana was just Saganaka, just the Makisa and left you. Say nothing to lose, God. She don't lose Ramai, but it was champion Lucinamai. Suppose Tim Rangu knows what to do, Tim Rangu knows what to do. We should not need a public opinion. Do you know what one writing to us? I know them life, Marco. Whether good or bad, is really beyond your control. Whether true or false, is really beyond your control. Raguamuna writing one, writing or not to angles of Kala Shita Train. Rangi Rogita right to Kanosita Sevana. Ukanyara unaingi rozi kungo nyara pane kutaura utaurisa hapana side report. So principle uchana please on hapana side but that's okay una John chapter 9 don't blind but me asalanzi unanyokitrei wanodati ndione kwa banzi chiona sana bofi kana nakamgonzwanya ya blind but me as unogona kuita naro na Jesu kuti mumaenga ari bofi bani makamuti chiona muri Jesu warudzi ari kundisa mavu. Church yazara nevanhu vane formula vasina revelation. Imwe wacho achiti kuti behold I'll do a new thing. But chese chaitange chinyowani zvaiyedai. Vachinamata Mwari anoshamisa, vakatanga zvishamiso, vari aKristu Mwari wezvishamiso. Vari aKristu kudaro votanga kuimba kuti anoshamisa. You wonder. Asana munhu anoimba song yekuti kupa kune mfaro anoimba kuti anopa. Anotungamira song yacho asina kumbobvisa futi. Zvinoitika kuchechi ufunge. Wese munhu ari kuridza oga ananyatsoiridza mushema. Panguva yegiving yacho. Kwete kunyatsopa kuiridza. Tine zvatinotenda but zvisingapinde mazviri. So nhamo neformula. Takati testimony yakanaka. But the testimony is zvauda kuitirwa iwewe. Inoreva zvakaitirwa mumwe munhu. Saka ukatora testimony seformula, you'll be disappointed. Moses paakadanwa, gwenzi rakapfuta.
azviite kuti azviite mukoma Aaron kuti muri kuti mune calling rakambobvira. Ndimwari unogona kushandisa a new method. Mwari akafamba naMoses, ndiye akafamba naJoshua. Vese vakasvika parwizi, Moses akatambanudza tsvimbo paRed Sea. Joshua haana tsvimbo yaainayo, akanyingisa vanhu makumbo. You can imagine akafamba nevanhu vane experience, vanoti muchinda haana power, vanotinyudza. Makumbo tonyikire isati rapatsanuka. A lot of people vane formula. Ndodambudziko rekuti Mwari haachagona kuita zvinhu mavari, nokuti vanotanga vavheta Mwari wacho kuti ndiyo here. Hambodaro. Andi Jesu paakafamba pamvura achienda kuvadzidzi vake, havana kufara kuti shasha yakuuya. Vanhu vakakwenyera vakati chipoko. Sei vachiti chipoko kuna Jesu? Jesu akambokumbira bhoti raPita. Saka vanoziva Jesu anokumbira mabhoti. Saka as long akufamba pamvura ahasi. Problem yevanhu vane experience, vasina revelation, vanhu vanorwisa Mwari nokuti vanoda futi Mwari. Azonzwa Mwari achiti inini ndiri mushoko. Wese wandinozopikisana naye ndinovhura shoko, handitauri zvisiri mushoko. Secret yeBhaibheri manje, imwe danger yeBhaibheri, unorinzwa sezvauri kwete sezvariri. Zvauri zvinokuudza manzwiro. Kana uchidawo madzimaya, une vhesi inototi kana uri munhu anoda zvinhu zvekunamata izvi, urifanira kuva murume wemukadzi mumwe. But kana uri anovada unonzwa pachiti mumwe. Zvauri zvinokuviringira. Kana uri wokunwa mavhesi anonwisa, ndotomuzwa kuti pana John chapter 2, waini yakagadzirwa naJesu. Ndikati manje ma-ingredients ndo yamakazokanganwa kuverenga iwota. Zvako zvane chimera harisiriro. Nama 3 zvirimo mushoko 1 kuti murume achadya cheziya. Zvirimo zvaitaurwa zvaita sei hazvina anoziva. Panga pachitutu kwa munhu. Original plan. Munhu akatotanga ne-eating kwete working. Handisi kuencourage usimbe, enda kubhuku rako. Munhu akasikwa day number 6, day 7 yanga yasabata munhu ndobva azorora. Munhu kana ari paofa hadyeni. So Adamu akatotanga ne-eating kwete working. But mugadheni aisirwa kuti ashande. But haasi kushanda kuti adye. Ari kutodya kuti ashande. Provision ndimwari. Saka hepano pane munhu paari kunzi uchadya cheziya. Ari kunzi your sweat to determine what you eat. That's a case. Why nokuti izvezvi wakutobuda ziya nekusadya kwacho. Uchadya cheziya. Rogona tobuda ukasadya. Aurari nzaro chendo basa. Vani kuti unodi kuvavhurira kubasa iko. Kuti aiwa nzara yatura yako maverenga yatofanira kutodya. It was a case, original plan. You live by grace and you work and God will bless you. So Jesu akakanya mavu akaisa kumeso emunhu. Iwo mavu ari sensitive kumaziso, but akashandiswa kuti dambudziko remaziso ripere. Sometimes kana formula iita sekunge iri sensitive, people they don't see God in it. Ondimwara netsiti anokuisire madhaka mumaziso, aone kuti okanganisa maziso here, anenge achitokutoshora. Kubva rini bofu richitoshorwa, because kutoshorwa kudisturbwa kuona. Saka even risina kuiswa mavu, maresults akafanana naRuone. Vada kuti bira mari kuchechi, usati watomboendesa ndo mari here. Unotonzwa ngone mari izvezvi. Kuti tikazoenda kuchechi ndabirwa manje. Iwo unoti Satani akatokusvika level yekuti wakatobirwa zvokuti watojaira. Iyo level inofanira kutombokurwadza yauri iyo iyi. Usatotomboendesa mari kuchechi kuti akomana hausi upenyu. But unozorwadziwa wakutoenda kuchechi. Izvezvi wakutorelaxa kuti it's okay. Vanzikosera handi kuchechi tinonotorerwa mari dzedu, ndo mari iri. Ipapo ndipo zvakutobhuya kana takomana tikubatsira mukurarama hakuna life yakadai. But inongova kuti chikuru kufema, but uri kufemereka kamafemero. Bible rangu rinoti if you are obedient, you eat the good of the land. Mwari vatava nyaya kudya chete, vanotava kudya kwakanaka. You eat the good of the land. Pachikanyika pane chikafu chinotonzi good muBhaibheri.
Iyo chako chikuru kudya pane mamwe madyiro atori mushoko. You will eat the good of the land. Kwete kuti you eat the good. Kune chikafu chiri muklasi yegood. Sekuti ukapiwa mukana wekuchidya unoona kutora self. Unoona nemapicture achidya so. Pane barwa good of the land. Ukatora self une mukonde neishwa. Kana pakuiswa mapicture barwa good of the land. You know kuti pane bambo kuti ukarwara kuenda kuna chiremba aupiwe mushonga unoudzwa chikafu chekudya. Idyai zvakati saka uchiona kuAfrica manje amene pamuti atingajaji Africa yes but kunoku apple medication wazama nyika arwara chamunofunga chii mafruits ari mupenyu kumusiya akadaro. Why? Because unenge mushonga. Mabanana, maapples, grapes in medication. Fefe unaona tagoreka usina ro banana. Kabangoro saita mari dora iti. Warwara mandunzira mabanana. Roma ifano ngemadya muregere kurwara ka. Unoterwa mabanana ku hospital okwasiri mrodu. Inenge medication. Emwe danger yepoverty maitira zakaita. Ndinopanda kakura inini ameno amwe. Coke drink. Yange siri refreshment. Coke watorwara. Warwara wabatwa minzadzi yatenga ikoko nzati yes. Dai warira koko yese mtamba nayo. Sasa indai usa uningo wa brains zako dzatokanganisika manje. Kana wapa malevo zimakuru atakaite waya. Unokura uchirespecta koko zingaite. Ainue pese pese. Katone kwa chini wanoona mtarwa kumbanga chitonwa koko mashops. Amuna ukura generation yekuti yayombere chinonga nyama. Zato chinjama zanu zvekuyataka fefera. Kuti ngogeza maoko nonga nyama. Aiwa zvazvine mutemo wazvo. Vapfana vamirira mukoma kunonga. Zvine order pakuinonga. Nyama iyo yamukudherera. Kuombera maoko. Ani mambombera pamageza maoko kuti mudye sadza. Nyama ine respect yayo. Yega ibatanidzwe nesadza. Kana makuda kuyataka motombera usataka kuuya iko. Bononga usina kuombera pano shetera tango longa. Baba kwakabviwa kwacho dai Mwari atwanira nyasha. Takaremekedza zvinhu zvisina basa. Takaremekedza zvinhu zvisina basa. Vanhu ngedza kuti kudii masikati ano. Nyaya ndeyekuti formula yawakatya. Ukati inondikanganisa. Kana ari Mwari ada kubvisa kukanganiswa kwawakaita. Nokuti mavhu akaiswa kumaziso anokanganisa kuona. But John chapter 9 Jesu akatora mavhu akaisa mumaziso shasha ikaona. Seisina kumbata ruoko kuti inda muri kundikanganisa. Yakatanga ya understand life yake kuti ndisina mavhu marizauti mamwe chete ndagara andione. Saka handisi kutoshorwa ndikutobatsirwa. Ndisina mavhu marizauti ndiwaya iri bofu. Saka pale papo kuti Mwari wada kukubatsira but pa level yako utonongo uri kukanganiswa yetu wakatokanganisika kudhara. Sanda kupa example kuti munhu akaendesa mari kuchechi so anopfumisa mufundisi. Iwe kana uchitogona kupfumisa munhu unozvimakirei? Mbozvitanga iwe mbozvipfumisa unozvimakirei? Tadanotorerwa mari dzedu ndo mari iriyo yaunotochwa ndingatorerwe unotoudza vanhu ndemari akuru mukazaiziva inonzi mari utonongomerekedza kurarama. Zvimwe zvinhu zvaunotyira hazvityise iriski nevhauri waifana kutodisata mchicha ari kundiita kundisvitsa mulevhu iyoyi vanonzwa songaiwa pane kwatorinotorerwa. Ukaona Mwari vasingade zvemedzo wotendera kuti bhaibheri rinyorwa kuti ndiedzei kuziva kuti mari iri sensitive. Vhesi 1 rinoti Mwari ndiedzei inyaya yapa kuti pakaoma. Wanzwa Mwari kuti kwese kunamata no problem but apa imbondiedza watomuedzo. Why? Because wakaipane zvaanokuudza. Pese pane hope yako pane ndo pane resistance yakakura mulife mako. Pese pane hope yako ne breakthrough yako saka ndo paakanyanyogara pacho ipapa. So Jesu wakakanya mavhu akaisa kumeso emunhu akamuti enda unogeza. Munhu ari kuda kuona zvese zvaakuitwa izvi handizvo zvaanoda
life inombodaro zvausingade ndo zvakatakura zvaunoda zvacho. Saka wakaipa hadi kuti uone end result, ada kuti uone zvausingade wogara watiza. Kubudirira unoda kushanda nesimba haudi. Satani anokudza kushanda haakudze kubudirira. Kana ada kuti upinde muproblem anokudza kubudirira oregera kudza kusungwa. Oba waukoza unoti konda akuno advert yedoro haiti kuti munhu akadhakwa. Delta chaandozati kada kutsvaga munhu anoita advert chagaiva risoba. Iwo achizoti rinotodhaka. Vataiva hatidi kuti vanhu vaonekwa zvinoperera, ndoda kuonekwa zvinotangira. Saka munongopinda varume 5 mubhawa, the big 5. Wotana mazambezi ono the big 5. Kuzoona big 5 chitadza kufamba ine courting road havadi. Unozoshinura. So kuopereta kunoita vanhu ivava, that's how the devil works. Hakuratidza une HIV, anokuratidza une simbi yako. Svika yazvokudzvanya. Isitaimenda kubhawa katairohwa kaizvo. Vakatirohwa ukaona zoti asi Mwari vakaita nyasha. Emvesa asina kundirohwa ndindaenda nemunhu. Uzokukuwadzwa. Omukuti uzopona kudai kurohwa. But pamazuva acho vachirwira munhu iyoyo vairwira chimunhu. Izvo chikamunhu pachaiva chimunhu. Saka the devil haakuratidze big 5 yakutatarika. Itadza kucrossa road inotsikwa nemota. Anokuratidza vachangopinda mubhawa, vachangoita 2 masipi. It's you who make Castle Lager great. That's not a man to follow who joins the show. End result, it takes the wise. Some are wise. Analyze anya yoshika kwa inoperera. Gumire palima benefits nekufara anoenda kuseri kwacho. Asiri wise anongoona short padika. Ukadai hakuna kids wakadai. Kuseri kwa kuna kids kwa kumwe kwacho hakuna kids. Takakura tine wisdom kusvika palevel wamweda tisina kupinda mumasituations atakapinda. Why? Because takashaiwa akati gaidhaka. Saka tona vanhu vakuru pavanokuudza by experience. Ina expect inonzi experience stereke. Ungave neanointing, ungave uri powerful, intelligent, chinhu one chausina kana uri mudiki, experience. Experience yalamira sei. I'll give you a good example. MuBible mhondi yekutanga mwana wavanhu vainamata Mwari Adam na Eva vakabereka mhondi yekutanga yainzi Cain. Vanotonamata vaitoona ukama naMwari but vakabereka emedhara. Zvakabva papi? Ndinobvisa pakuvanongedzera. Ndonongedzera chinonzi experience. Pakuti kudii? Adamu paakasikwa ari mudhara. Haana kubvira ambova mwana. Haana kubvira aita mufana. Mudhara achingosikwa kutoda mukadzi. Eva achitongosikwa kumurume. Vatomhoms. Saka utuhu hwavo hakuna anobva kuti kuva mwana kuita sei, kutamba kuita sei, mahumbwe kuita sei. Saka pavakazobereka vana vakapiwa task yekuchengeta vana, chavasina experience yekuzoti kana uri mwana ukadai unokanganisika havazive. Saka vana vakati takunotamba kuseru, ukadzoka mumwe ashota. Iwo waiti kutamba gamba kunotofiwa mukutambawo. Saka choto zvimwe zvakuita uchiti uri kutamba so pano unotofa munhu. Adambo nosipakwa kunoshota mumwe iko mukusipakwa imo. Because by experience tine zvataona kumwe kutamba hakusi kutamba itoraka. Ndakasika kuti roreika at 20. So my young brother asvika 21 ndikati brother ndotorora ndiwedzerewo mari ndikati baba take your time. Muda kusipakwa mega. Sipaki ipi ko yari kwa. Saka kana usiri mazviri unointerpreta the way mafungiro ako. Atatsika paeko tudati mfana hambo tikurei ameno kwa akanokwereta ndobatora loni neloni kubasa kwake. Uyu aisa mumupamba apareta 2 years akadzoka zvani meni nenda kwatiza kundishupa sipakwa tikira apana muda kutiza munhu. Wakatora loni yekuti unotitiza munhu wakatora loni. Aizviona ari panze kuti mukati munenge mune sipaki. Asatarora ndo zvaanotombofunga. Ndina madhamu wangu so ndichienda kutauni noti havana namadhamu adi kuya nawo. Havafambike nawo. Baba unotozozona kuti okay. Timu ndiri kuziya kumaraini mawana aya.
But outside, you have a wrong picture. Why? Because you lack experience. Yeah. Samuel, I don't want to man. Because I lack experience. Better go down. I manya kumu. I shed one amari. 3 times I get a bishop. Bishop by experience. Now, what's your good down? One is Rama Dandra Nata Mari. Over a man touching good down. Put in final questions for this time. Run it out right hands when I got Terra. Over again, the Maragata Nae. I can mean 20 moon. And they experience. Young Bay are the one I would done one must wife. So the youth must respect the experience of the elders, no matter how anointed you are or intelligent you are. Do you know? There is nothing new under the sun. The style can be different, but you don't fake the result. Will be the same. I just want to go out. You know, my friends, they don't sleep over. No, my pumba eat wa. Bango pisco. Pumba because sleep over. Result in numb. Result of fake. Result here. Pumba sleep over in numb. But numb. Nobody knows titles in Zagafanan. Pano do descende, utasengera kasara, bozi zvinhu zvemazuano, hapana chemazuano, pano komitiswa munhu muzvinyowani izvozvo. And result comes ukuru. So experience my elders, you need to respect it. Vane zvavaona, zvavasina kuona, but iona kuti wararama mutime yakasara neyawo, nokuti time makasara, bozi mazuano kune zvakati, hakuna chinyowani. Formula ingangodaro yachinja, but ku result you always meet. Aingo technology ka kwangosenda message mmepo webva yatoenda. Hauna kuwaonere vachienda kuseri kwedo vachisenda message kuti vari kumhepo uchitsiro kuna ningi. Apapa sina mabooster but kuna kwazvaienda. Asanozvona. Zema group zvaitoita. Chitsiro kuna ningi, musise kuna ningi rato family group. There is nothing new under the sun. Formula can be different, but the result is always the same. You need to respect the experience of the elders. Amadareda, is our number zero, are not the Osangana nazo. In Zira ya chinja, but kumagumo kwacho, kunoshi kwa kumwechete. He's just a friend. He's just a friend. Wakuru. No girlfriend wacho kana boyfriend kuwandirana unozvati nzimbe kana ikanzi yakasimba sei uri kuishandisa zvetsvimbo musi waunongonzwa nyota unogonoshandisa wokup ukaitenga hakuna just a friend nzimbe haitwi tsvimbo inosvika nguva yekushedzera kuti wangu ndionewo mufriend imomo eka yasiro nyaya ndinayo. So munhu akaiswa mavhu kumeso akanzenda unogeza akashandisirwa a formula iri different than ya blind Bartimaeus. Mwari unoita zvinhu kuvanhu but nenzira dzakasiyana nedzimwe nguva. Ukabata formula you will miss the revelation on which God wants to do things through your life. Ninga anabvira adai yedu church haidai utara church ndikutara pamusoro paMwari anoti behold I'll do a new thing. Kana ari Mwari waMoses ndiye akafamba naye chingwa chikadyiwa mugwenga but under Joshua manna stopped. Relationship na Mwari ichiripo but havana kudya mana vanga va mu promised land mu Canaan. That's how I always challenge people. Kuti ukaona munhu ari kunamata achinamatira matombo achipa vanhu, as long usina kubvunza Mwari, Mwari asina kukudza ndindi nemunhu, imbomira kuisa comment. Mwari ane masurprise asingaite. Imagine Jesu anoisa munhu madhaga, iye akamboti kuna blind Bartimaeus chiona, akaona. Uripo pamazuva ayo waigona kudza Bartimaeus kuti unangwara ka, Ishe hawanzodaro. Why? Because we need experience. Kune formula dzatinogona kuti hasi Mwari, iye ari Mwari. Dai Jesu akarama mazuva ano, ana H-Metro, ana Facebook, ana Instagram, papa nebasa. Imagine kuti akazorwa mafuta Mark 14 nechifeve.
chifeyo chinozikana chakatora perfume chikamuzora yobva yatanga dai chitotrenda izvezvi kuti bishop vakazozorwa. Mapasta enyu amunangwarira dzakazorwa ka kumazvenyuzo kubishop wenyu. Ona nyaya dzacho dzakanaka tiri kuBhaibheri dzikabuda mudzikauya kwatiri somawanaya. Do you know what Moses anga ane chumbo yekuti yamboita nyoka iye ari man of God. Kuita pastor ane nyoka yawo. Totari muchechi achisimudza somwe kwanyana kuti inomboita nyoka kayoyi. Unangwarira mabishop enyu inyoka time guys. Zvakanaka kuti zviri muBhaibheri. Elisha aifidwa nemakunguo. One prophet alane zvishiri zvake. Aifidwa neshiri ndo zvishiri zvacho ba. Imagine now you have a service kuti vanomboita game yezvishiri kabishop yaisichechi yekupinda. Yakanaka kana iri uku. Ikangobuda mishana haasi Mwari. Haadaro vanhu vane experience havana kusiya a room for revelation and new things. Iye achiti behold I'll do a new thing. Iye anowanza chingwa akaudza vanhu kuti unganidzai chasara muise mubasket kunge pawa rapera kuchengetedza zvasara zvemunana. Anga aine mind yekuprotecta zvinhu even zvinhu zvemunana. Saka tikakunamatira unofanira kubata nguva yekubasa rinopera wakanamatirwa. Kuunganidza mafufu uchiisa mubasket kwane management ability despite kwane power to perform a miracle. Ukanamatirwa basa ukariwana kana marriage ukaiwana murume ada kuremekedzwa unorambwa wakanamatirwa. Ngava munamata usiri unodhila nemurume wako iwe ndiwe unodhila naye. Pane panotoda kukiswa iwe declare ndezvenyasha imba yangu unodzingwa. Kisa munhu akanya ifambe mushe. Rangarira imba yangu she, rangarira imba yangu, iwe rangarira mudhara wacho ari imba imomo. Kisa munhu. Adhakwe nelove, tozoona problem iri papa. Wasi kune singakavwe neprayer ka. Prayer haisi romantic. Anotobatwa newe. Nguva yekubasa inobatwa newe wacho akapinda basa akanamatirwa basa. Haungoti Mwari vane zvavachaita pane zvichaitika inzwa. Mwari arambidze kufunga. I always give you this example. Pamuwinzwe musha. Anonamba mapoto, anoda mari. Si asingaenda bhorodho bhuruku kune mene. Achisvira ari kumufakoso. Kwari kwake kuda shoma. Iri sechi yekutoziva kuti kuika boka anorasa uko agasi ringatopera. Ingatonamwa miri wese. Iri sechi tsana hapana mweyo china. Marketing strategy kuona zvinhu on the ground. Mavhaka kanyi wakaiswa kumeso. Ana kubata roko njana kundisa mavhu kumeso. Woti ndini Jesu. Woti ngwani kuna Bhatimeo makangoti chiona kuenda tadze imi kunditoshora nemavhu. Anogona kuita zvinhu sinobvira zvaitirwa vamwe. Ari Mwari. Yakuti yedu zviri mushoko here? Zviri mushoko here? Ime rega ndimbokuexplaina something chandoda kuti unyatsonzwa. Ndichadzokorora kana usina kunzwa. Ndozvinzwa kuti hauna kunzwa. Bhaibheri iri harina kutanga ranyorwa. Vanhu vaita zvavaita ndobva ranyorwa. Tichiteedzera zvikuita vanhu. Hauna kunzwa mira ndidzokorere futi. Ana Abrahamu wanga asina Bhaibheri. Zvavaitoita ndo Bhaibheri racho ndozvakasara zvichinyorwa. Saka Bhaibheri kuita kuva mwanhu. Iwewe manje hauite zviri muBhaibheri. Unogadzirwa unoitwa neBhaibheri kuti uite zvaunofanirwa kuita. Wari kana uchiita zviri muBhaibheri ndingokubvunza. Loti akarara nevana vake iwe nevako haufa. Anoita zviri muBhaibheri here zvirimo kwazvanotaura. Loti akarara nevana vake iwe nevako haufa. Unonoka ka. Inde munoita basa baba. Munoita zviri muBhaibheri kai. Rangu rinoti you must rightly divide the word ive neunderstanding. Zvakanyorerwa kuti tiite here zvinoitwa here tichitoita zviri mushoko. Chechedu ndeyasara inoita zviri mushoko. Izvi zviri mushoko. David akauraya mukadzi waUria akatora mukadzi wacho. Iwe haufa. Unouraya rini? Mukadzi womufeso waudana naye mukadzi wacho. Hausati. Ungodana naye chete. Unoyaita zvirimo. Unofira kujeri neBhaibheri kana zvekutamba.
Teta zviri mushoko, teta zviri mushoko. Awite zviri mushoko unoitwa neshoko kuti uzive zvekuita munguva yanhasi. MuBhaibheri hamuna munhu angane laptop, hamuna angane mota, vangane madhongi nengamera. You believe God for a car, ivhesi chiyo. Basi uchizvitenda kuti Mwari, do you know kuti vese vakaporeswa muBhaibheri hakuna angane HIV. Asi mazuva edu iriko. Saka pachinzi tipeiwo chingwa chanhasi. Daily bread is a new revelation concerning the hunger of today. Aiwa, tinakuona ndizvere, zvavaita izvazvisi, asi Mwari, bozi shoko rinobva rati. Pese paunongedzera shoko rinoti, uri kutaura rakanyorwa, hausi kutaura riri kubuda maari pamusoro perakanyorwa. And I'll give an example. Chaita kuti urambe wakamira ndaverenga vhesi, hausi kuda zvakanyorwa. Zvakanyorwa ndaverenga kwadi kuenda. Mina ndidzokorere futi. Kumira kwawaita apa hausi kuda kunzwa zvakanyorwa. Bozi pandaverenga wadi ngoti tenzitonzwa mangwana futi. Kutomira kuda tichitaura nyaya yacho. Ipi isina kunyorwa ichibva papi pane zvakanyorwa. Zvakanyorwa nezvekudhara nenguva yazvo. But une nhamo yanhasi inoda munhu arave nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda chiri munhu rinobudisa zvakanaka. The word that proceeds from the mouth, that rinoramba richibuda, kwete rakabuda. Munhu ararame nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda. Chirungu chobva chati the word that proceeds, it's a continuous tense. Shoko rinoramba richibuda. Today God is still speaking, but the standard yedu kutaura kwaMwari is the word. But zvaangataure nhasi zvitsva. Yedu ndo yasara inoita zviri mushoko. Because apa pakadai izvi zvinobvira zvaitwa izvi. Abrahamu anobvira aita. Jesu pane vhesi here wakanzwa achiporesa nemumvuri wake. Ndakanzwa kuti Peter paaifamba vanhu vaitsika pamumvuri wake vaipora. Mahandkerchief aibva pamwiri waPauro ainiswa pavarwere vachipora. Ivhesi ipi inotisai vanhu maipuroni? Teta zviri mushoko. Ika iri kunzi maepuroni aibva pamwiri waPauro aiswa pavarwere vachipora. Ivhesi ipi? Zvakaitwa naPauro kubva yatova vhesi. Acho zvakatanga zvanyorwa kunzi isai maepuroni. Vanhu vakaitisa maepuroni ndizvo zvanyorwa kuti zviri mushoko. Saka chakatotanga harisi Bhaibheri, chakatanga vanhu vakaita zvinhu ndobva panyorwa Bhaibheri. Ipi vhesi yaunonzwa kuti vanhu ngavatsike mumvuri wenyu vapore? Rinototi turikai maoko pane vanorwara. Mumvuri une ruoko mumvuri here? Inda vanhu vachipora izvo zvisiri mushoko. The word that proceeds, rinoramba richibuda. So God can give you a revelation of today. Because result chete ndinotodzwa ndiMwari. Kana result ichikonzera healing, salvation, that's God. Hapana Satani paachaporesa vanhu ari kuvarwarisa. Apa ndakaenda kumwanga wani ndikapiwa mushonga ndikapora, research yako iripuwa. Chese charongwa naSatani haupore. Unopiwa maside effects anozofungira kuti wakapora. Wani chimwe chinyowani. Satani unomuziva mushere, akaita kubhodhinga asi munokutamba naye. Ane experience inatanga shupa Adam na Eva garden kusvika nhasi, ende hasiye basa rake. Ende hatendeuke futi. Pambi paanoronga healing kuvanhu, iye achida kuti vanhu vaparare, akauya kuzoba kuparadza nekuuraya, obva akupa futi healing Satani wacho. Wasatani hakuna chimari anonoziva bvunza akaromba anokuudza. Kuti saka chana achikunyima mari yake, ine kakurwadza kairi kuita. Unongoona paanodya chete, pane kuseri kwairi kuti rwadzei. Kune nyaya dziriko kuseri dzaasikagone kukuudza. Ane mari yake bhari hadi kundiona, anonochema kuseri. Yakatonakira yamwe, bhozi wananda chekuchekerera, yakanakira yaMwari manje. Mwana wake ndiye akatokufira. Chakaipira yaSatani, unotourayawo wako. Waona kwakareruka ndekwaMwari kwakatofiwa kudhara. WaSatani anotouraya kuti mumuzi wako. Chiuya ikurongo akafiwa kudhara, haudi uda kuenda kwaunouraya wega. Wazvinotozikana zveropa unozvida stereki. Unooneka kuti zvine munhu pasi, handi kunoparidza ine munhu pasi, but wangu haasi pasi manje, akafa ndokubvamuka. So mavhu akakanywa akaisa masi emunhu, haisi God formula, iGod's formula. Why? Because munhu formula yake haadi mavhu kumeso, mavhu anotoshora meso, anokanganisa maziso, ari sensitive.
kana imwe nguva Mwari vanoita zvausingade kuti usangane nezvaunoda. Kanze mwishasha paitongwa nyaya nhumbu kudombosha kwa chifu. Sanza ina mwana ndomuda mwana ndio wangu but mukadzi andidi. Chifu akati hainetseka. Leo kwangoita mwana wako sina mukadzi dai tinombongana pano. Mungoda mwana uri mukadzi kwati mungofanira wega kusati kwako. Baba yakutofusei kuda zvamusingade ndondi zvakakupai zvamunoda. Anozati formula dzepanyika ndidzo kuti dzimwe nyaya ukude pachena. Ukana uchida mari autoda mari unoda basa. Hakuna munhu anoda basa usanyeperwe. Munhu anoda mari kubasa. Kana uchida basa mwedzi ukapera ngava kunyimika. Wati pakainga basa tsaro unoratidza kuti wakomanaka. Utazokutamba nemunhu. Even without supervision, I'm a hard worker. My statement is good. It's not a zikanwa. Somebody would feel bad. Without that, we can move in the moon to any one. Because I'm scanner, what you might be, whatever that name, Musumba. It's not that there are food, you should have a tattoo. Why? Because in India, I know our mom, better for what? Because the Canadians will take out the bed to raise up roads. Pano for toke. I don't know what you want to wonder what I'm doing. What are the repa? What are the repa? I know what you then go into Makombe quarter and I shed them. I don't shed the out quarter and a quarter. Mam Katia, what's quarter? What for two? Ah! Come on, you can tell them my body. Can you put him feed? Young boy, Banzapa, what? Maria kawanati kwa sana. Mukatu mtora. Ukaenda panzi watanga kuti tora wakwira usoti ungeenda kupi. Unati kune message yepanzi nemukati. Chero mukadzi waona mtown even kana unfune hunhu unoda kupfura vanhu. Makadikwa mai. Chikayo kumbani nguwa chikayo kana na 6 anoti kwani. Aupi mutemo mukadzi asiri wako. Mwari chaiye kuti atopa 10 commandments akatanga vaburitsa mu Egypt. Nokuti zvikanzi Sabbath is Saturday. As long muri kwa Faro unoona kuenda over time. Mwari chaiye akatanga aburitsa even pa 10 commandments. Anotanga ati ndini Jehovah Mwari wako akakubvisa Ijipita usaba. Oh, unotanga wabviswa mu situation. Wopiwa a law. Why? Pari kuti usaba. Zviri turegere kuba. Nokuti amuchaenda kubasa mamunonga chingwa every morning. Manheru zvuta zvinouya mukemp. Saka usaba inoshanda. Onzi usaba 10 o'clock chaya pana chikafu. Onzi usaba chete. Saba unofanira. Unokisira waba. Saka pari kuti usaba zvati 10 o'clock unachanonga chingwa. 3 o'clock zvuta. Saka une law ya Mwari inotanga isa provision ye favor for you to handle it. That's the love of God. Baba unganzi Saturday Sabata iyo uri kwa Faro. Faro lukashedza zvipino zvamunoda zvakakwana. Hakuna anobuda iko. Ini Jehovah Mwari wako akakubvisa Ijipita. Obva atanga kukudza zvaanoda. So he delivers you, empowers you, and gives you the law to follow. Hallelujah. And pedza nyaya. So wakakanya mavhu akaisa kumeso ibofu. Ndozvakaitwa Bartimaeus hazvisi. So blind Bartimaeus akanzichiona akaona. Uyo akanzi kudii? Akatorerwa mavhu akaiswa kumeso akanzi enda unogeza. Dai akasangana nevanhu vakawitnessa vakapora blind Bartimaeus vaimugeza iwo vanhu vacho. Saka nawo vanhu vanoita vari kukubatsira vachikukuvadza nokuti havazivi kumwe kuita kwaJehovha. Iyo munhu akaiswa mavhu akanzi enda unogeza. Anogona ngoshedzera kuti hapana pane tishi pane mvura pane tepe. Jesu ndokubva ataura zita racho by name. I mean the name of the river. There were many rivers. The fortunate part of it, I've been to Israel. There's some places I do I've been there physically. 2022, I've been to Israel. The kind of slow we've been beside everywhere. Distance aivapo. Well, we didn't talk that. I know that from this place, akaenda kusvika kuSilomo. Uri kuona kuti munhu apiwa a task asati awana healing. Unenge utsinye. Nokuti kana ari blind Bartimaeus akangonzichiona but yakanzi enda unogeza kurwizi Silomo. Why mentioning the river by the name?
inyaya kuti Siloam chinongoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Uverenge John chapter 9. Kana kuisa in brackets. Kuti Siloam means to be sent. To be sent, Lord kutumwa. So Jesu ari kuti pano ndine zvandaita newe kuti uone. But ndinewe ndakatuma kuti apedze upofu hwako. Kuti Mwari wedu haasi selfish zvekudaro. Ari zvinhu zvaanodelegeta kusvika paextent yekuti vanhu vachida kubatira Mozisi basa. Mwari vakati kuna Mozisi, enda unonamatira vanhu 70 vaine mweya uri pauri. Unoti mweya ipapa una kubva kudenga, wakabva muna Mozisi. Kune vanhu vane zvinhu zvevanhu panyika. Saka Mwari akazokunyorera kuti kumbira unopiwa, anokunamata akati kumbira. Wozokanamata kudenga kusisina zvine vanhu. Atabasa nemunhu, tsananakira tsike kumba kwemunhu, ndocha wakatoipira. God is not selfish. Anoshanda nevanhu. Kune zvaakadeposita muvanhu. Ukatoda kuva nevana izvezvi, apadi prayer nyenga munhu. Vana vako hausi kudenga vane mukadzi vanongofamba muroti. Zviratidzei munoshamisa, vachatokwendawo unoshamisa pfimba uko mhanza. Nyati muzorutsvaga tiwanikwe kudenga. Mwari havasi selfish kuti nyaya yese vakachengeta kumusoro kuti muchangochema kuno kundokupai. Zvimwe wakamwaya pasi panapa. Kune vanhu makastodians ezvinhu zvako, kumbira unopirwa. Auza kuna vanhu vokuti ane nhamo but haabatsiriki. Handa kuti haana nhamo. Ane nhamo but haabatsiriki. Kuti akapiwa a poor character naDevil. So that kubatsirwa kwacho kuno, vasavanza vachiti mwana, tinoda kumubatsira but haana hunhu. Kwete kuti haana nhamo, haana hunhu. Saka zvinoita kuti hunhu hauna, une nhamo futi. Sano. Boy, unogara pamba pasisi pamba patsano ukatumwa unovhara change. Wanga unoti masaini ekuti haubatsiriki. Kumba pasisi. Uzotsanotengira ucharamidzo kwautisa makapu iwe manje. Vana kutokubatsira variko, but ataki wakapiwa a poor character. So Jesus river Siloam is mentioning the river by the name. And you can go to other rivers, but you remain blind. Why? Because une akatumiwa issue yako. Wafundisi wakawanda, but aninyasha tekuti life yako transform. You must discover Mr. Siloam. Maybe I'll give you another scripture. Genesis 22. Genesis 22, my son of Abraham, go to the land of Moriah, not the Mount Moriah. Land of Moriah, at one of the mountains that I will show you. So Moriah is it go land in mountainous in Mako. Go to the land of Moriah. That's the mountain. That I will show you. But you need a spiritual eye to know the right place. Send him that or I explain again. Genesis 22:14. Bible not. Abraham aenda pachikomo Mwari waita zvavakaita. He named the mountain Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Nobody said that to Muhammad zangu. Isu takaudzwa kuti Mwari ndi Jehovah Jireh. Chingada zvoverenga zvisizvo. Atichaverenga kuti unzwe ukatsana rungotaura. Genesis 22 verse 14. Genesis 22, verse 14. I'll read. So Abraham went up, took the ram, offered it as a burnt offering instead of his son. And Abraham called the name of the place, the Lord will provide. Which means, Mwari unopa. He named the place not God. Not tradition, in a religion, teacher, she was searching my scriptures. Same Abraham akapa zita regomo kwete Mwari. Inyaya yekuti nzvimbo yeMoriah ine makomo akawanda, it's a mountainous place. So Mwari vati kuti at one of, which means there were many mountains, that I will show you. So bekuti Jehovah Jireh is the name of the place. You must be shown at the place before you go there with the sacrifice. Hallelujah. Mwari vati pane rimwe ramakomo randichakuratidza panzvimbo yeMoriah, and the land of Moriah, at one of the mountains that I will show you. And Abraham named the place Jehovah Jireh. He did not name God. Jehovah Jireh, Mwari vanopa, it's half truth. Icho kwadi vanopa.
but there's a mystery of the place that he must show you. Bakuru chini chika chima wani chi. Wanodare kundu vausika mbopota uchivereka so tinokukuwadza. Enda tokura kuti Jehovah chaire Mwari vanopa. Chinoda zovereka ndikaiwa akatotanga nezita racho. He did not name God. He named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provide. Say once the mountain, Mwari, one of the mountains that I will show you. So before you give, you offer sacrifice. There must be a revelation of the place. Why? On that mountain, you are teaching. Dopa ni provision ya Jehovah. Akakupe nokuti wapa. Wanakupa nokuti wapa panjimbo kwayo ya wakuratidza. Hallelujah. Why? Samachana kuli makoni meni kuti ukawapa wanyura. Yet you give him. So there must be one of the mountains that God must show you. Maybe I need to ndiverenge kutanga kwayo kunzwe Mwari vachimpa instruction iyoyo. At one of, which means Moriah is a mountainous place. Inzvimbo ine makomo. Saka ukaita mistake unoenda pane chimwe chikomo chisiricho. Saka zvinoita kupinda chechi isiriyo but ichiti Jesu. Paul akapinda mune chechi paapedza vana kumberi kwakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazivikanwi havamuzive but itori chechi. Kwaye kutoimba but vatobuda pachena kumwari wacho haazivikanwi. Paul akati ndakuda kuudza Mwari wamusingazive. Koma makaitanga sei zvinoita kuita chechi usina Mwari. But hazviite kuona Mwari ushayiwa chechi nokuti miri yedu itemberi yake nenguva chechi yake. Zvinotoita kupinda vana vechikoro vanogona kusatoziva kuti headmaster havana kuuya. Vozi havaende kuofisi kwaheadmaster. Maticha ndianoziva. Vozi vanotanga kuona naheadmaster kuseni vasati vaita maassignment. Saka chinoita kuti vana vasazive. Break time ikakwana bhero rinorira vaenda kubreak. Lunch ikakwana rinorira vaenda kulunch. Yekuenda kumbarikanya order inongofamba mukuru asipo. Saka kuchechi munogona kutopupura mukatoimba Mwari wacho asipo. Zvinotoda vakuru zvavo zvinhu zvedu hapana Mwari. Chakanakira naMwari unotsigira shoko rake. Ukaona rarohwa asiri kuritsigira iproof. Unotsigira shoko rake. Ukaona asiri kutsigira hapari kumbotenderera hapo. Bosi kana aripo harasisi hasi mure wenhema. Yet I eat Jesus and say, the Bible is not around. We must not follow miracles. That's true. But chiri wrong mind. Kusaterwa neminana. God Bible wrote, if you believe, signs and wonders will follow you. So you could have tell me nana dirame, but you will shy and then that Satiri miracles, but it's all shy of Alpha. Also, but you could tell us, Satiri miracles, but you won't see what Matera series of food. Bible proof. Yet I teach miracles. You won't have a kupa. And the last I teach also. Who does the wrong formula? I teach Minana, Tinotel, one Minana. Sagabushai, why? We don't follow miracles, but not if you believe signs and wonders will follow you. Can you tell them signs and wonders and miracles? And the Kumileba one phase, your Unayofunga, which is a much sumuka of Raona. Life, you are not going to transform. That's power. What is power? Ability to cause a change. Change, yes. In that you have done a number and the guy. Oh, they end the number on the number on the I know what the Mukati afternoon as well. I will tell you so. What thou shine on what on the check. What will not come on. It's not enough. But also, my friends are in a baba, it's not bad. So, in a football, remember saying this first time, prayer is in a namu. You think a namu shanda. Say, prayer, you think I'm way namu. So, it's not a good namus, not demonstrator. Not a good. I know that China independence, 1980. But you want to number 10, that English, no answer. Independence is not a way to be independent from the oppressor. Chete. So, I will not know what I need. But you can say, Shana, who's Tanya? What's about independence and prosperity? English, it's all. You know what I got? But it's not about Tanya. So, I can say, Shana,
kushungu chanyo usina kuchanyo. Wautoda independence yekusunungura futi wega. Vapa usimbe. Come on. Ndikona zakatete independence yacho zvacho zviri kupi. Independence inounza zvinhu. Kana vanhu vari independent vanoita zvinhu. Pane zvinofanirwa kufamba, zvimwe hazvifambi kusvika wafamba. Pane zvinofanirwa kuitika, zvimwe hazviitike kusvika waita. Alright, we are going to believe in miracles and prayer. Don't go back from today. I declare and I declare, be a doctor. Can I wake? I almost said Pastor William. Now, what you tell me, Nana, but when my principles are not safeguard ethnic issues. My ethnic issues are not dealing with now, even which no matter. Be a doctor, I receive. No fear, Mara. Simba, Yango, but from Sora upon. And I go by Taranamatu, the torture no Suwa. My ethnic issues, animal principles are not a safeguard. Unless what I get a witch doctor. I say, back or by his data. But the witch doctor 2 months, but you can't go to. But my prayer, you resist God because of experience. Because of the Maragata Shakati Naningi, Saradosha Nufana name. Blind Batimia Sagan Tichuana, Akaona, John chapter 9 was Sagan the chief, and I will not care, I will resist you. Agaishma Vukumeso, Yetima Vuano Toshora. Say yes, I could complain, I spam Mavu. Agas Vaguti even in this scene is the same. Church, today my friend, Usati Mati wa my church, don't even to marry a lady report. Oh, now, Kumbuka situation yabo. Unaanza research, unaanza mpaka watu waenda church, unotorerwa. Unofumisa mfundisi. Iwo kana unofumisa vanhu, iwo unozvimakire, iwo zvitangao. Una ability kutofumisa vanhu iwe manje. Obozisiya life yakadaiso. Usati waya church zofumisa mfundisi, iwo zvisumudza. What's what you prove of that? You don't pull someone. Raise yourself. Baba Satanano kunyepera uri mu bondage. Okuza kuti vanhu vakaparizwa mukadenga. Vangeri rinenge rinosungura darika Mwari. Ityai msayamidzwa akati msache. Ityai hapana problem apa. Abati Mwari wakati tinofa hakuna anofa ityai. Vakati vakafa hapana. Satana tangarwa message zvino. But chinzwa manje tinonzi kufa. Unozati waweka buda mvura aife inozofa. But baito buda mvura kufa kwatanga. Not dira ile kufa bali buda mvura yesu baba. Hapana process. Yatofa but the process of time. Unotoenda ndakaenda ndotenga fish kwadzano. Ichishituka fish did menu that menu ibanze. Ipengu hakuna menyaka da ipengu. Sauna kupao shetu wajivana kutofa sana. Ainza kitofu wako utimbo so that's why we catch it. That you form in process of time. So I'm about to shit. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Isaima kutinduone mwai. Jinga wata zinanditosora. Ipe ushingine kugamuchira kutaura kwenye nopita kwenye. Chandra upenyi wedu mwari. Every situation is blind. Upofu wakabata marriage, business, life ya mungu. Nasi mzukuni nyasha. Inotaura kwenye wakoni fasilong. Upenyi wa mwe. Muzita la Jesu Kristo Nazareta. Amen. Amazangu isha wakuropa fate. Mwari wa kuchengete. God bless you. We'll meet again tomorrow. Same place, same time. Thank you. Já o